vachiona mharidzo dzatinoita. Ndinongofambawo ndichiparidza ndiri muvhangeri. Ndongokushawo shoko, vazhinji vanoona mumafoni mavo imo mumbirimo. Ndaenda hangu asi ndinoitwa muvhangeri Muparinga naamai vava tafamba tese makore anogona kuita 15 tichifamba tichiparidza mumigwagwa zvikuru sei kuHarare kuna First nenyika nyaya iyi yekuti tiparidze mbiri yemuchinjikwa tiparidze Kristu tiparidze mweya mutsvene nenyasha dzaMwari. Rugare vapostori. Tichangopfuura muzororo reIsta kudai, Mweya Mutsvene wapindidzira pamwoyo pangu pazvikuru sei rega nditaure izvi. Mukurarama kwatinoita murwendo rwekunamata, zvitendero zvinogona kuwanda uye kusiyana, asi chinotibatanidza iropa raKristu, inyasha dzaMwari netsitsi dzake dzaakadurura panyika neizwi rake kuti vanhu vagone kuponeswa. So zvichida mukunamata tine mazwi atinonzwa, vamwe vane zvavanotaura kumapostori, vamwe vanozvitaura kune dzimwe kereke. Hama dzangu, ndafambira kuparidza rudo uye kuneyanana kwevanhu vanonamata nekutenda Mwari. Nyasha dzaMwari, izwi raMwari richiburukira panyika. Mahangwe mukatarisa nevadzidzi vaitevera nangwe naKristu vari vazhinji kudaro, mumwe nemumwe akafamba akaenda kwaakandoparidzira. Vanhu vane tsika dzavo, vanhu vane zvavanoziva, vanhu vane zvavanogara vachirarama mazviri. Asi izwi remuchinjikwa rakauya kuzobatanidza vanakomana nevanasikana vevanhu panyika, nokuti watinotenda ndiye mumwe chete Kristu. Watinotenda ndiye izwi wakaburuka kuti ape ruponeso nekuti vanhu vadzikinurwe panyika. So zvichida mukurarama pane zvinotaurwa nevazhinji, vapostori vakazodai, vapostori vakazodai. Regai ndikuudzei hama dzangu, Mwari wedu uyu ndiMwari unofara akaona panyika pane vanhu vari kumunamata, zvisinei nemazita atingapanana. Semuenzaniso, ndine vana vatatu, vasikana vaviri, Rutendo, Naume nemukomana unonzi Divine. Mazita avo akasiyana kudaro nemapfekero anosiyana nokuti mumwe mukomana mumwe musikana, asi chinovabatanidza iropa, imhuri yangu yekwaMuparinga. So nhau yeropa raKristu, nhau yeizwi remuchinjikwa ndo rinofanirwa kutiita vamwe, zvisinei kuti vamwe vane maonero avangaita, zvikuru sei pakutaura kuvapostora. Asi neimwe nguva ndakaona kuti takafanana, asi tine zvatinoedza kuda kusiyanisana hedu. Semuenzaniso, patinombosvikawo tichishumirawo, vanoti vakanamata, vakanamata uri muteuro, Mweya Mutsvene avapa izwi rekuti vanamatire mvura. Vane mazwi echirungu anoti anointing water. Kana taakumasowe ndomvura yemuteuro iyi. Asi nekumwe kufamba unonzwa vamwe vachitaura kuti aiwa, vari kuswera vachishandisa mvura, vachienda kumvura kumapostora. Imvura imwe chete yapiwa mazita mairi. Anointing water chirungu, muteuro chishona. Saka muchaona kuti takatofanana zvedu, haisi nyaya. Kungoti vamwe vedu vane muono usiriwo. Vandaya kuzotisimbisane paizwi romuchinjikwa. Nokuti Mwari achituma vanhu vake ane mashoko akasiyana siyana anogovera maringe nenzvimbo uye nekugara kwakaita vanhu. Saka tine takasununguka mukunamata semapostori, zvisinei kuti dzimwe kereke nevamwe vanhu vanoti kudii. Mwari vachindituma vanounza izwi rerunyararo, izwi rekubatana, rekusimbisana parwendo rwekunamata. So tichangobuda muEaster, iri Easter yekurangarira kufa nekumuka kwaTenzi wedu Kristu. Tiri pano tese chinotibatanidza, chinopa hukama iropa. So ropa remurumbwana rakaerera pamuchinjikwa, izwi raMwari richiburuka panyika nderekuti vanhu vave nerudo, vanhu vave netsitsi, vanhu vave nekuyanana. Munoona kuti kana pasina kuyanana, pasina rudo pakati pevanhu, rugare kana kuti mablessings, ropafadzo haigone kuva pakati pavo. Nekunyika unoziziva kuti mumhuri mukasawirirana nemuroyi unoita advantage. Wekunze anoona kuti kana pasina kuwirirana pamhuri ndinogona kupinda ndikaita zvandinoita. So chekutanga kuwirirana, kunzwanana, kudanana mukurarama, mukuwana takasiyana kudaro, chatakafanana izwi remuchinjikwa, inyasha dzatakaitirwa naMwari kuti tigone kunamata. Zvino takaungana pano tiri parenje, munoziva here kuti ndo manamatiro acho iwayaya ekuti naJesu waendawo murenje achindoteura achindonamata ariko. Saka takaungana pano nekuda kweizwi remuchinjikwa nenyasha dzaMwari. Ngatigonei kufambidzana. muchinhu chinonzi rudo. Rudo, hama dzangu, hakusi kuita kwemunhu. Rudo ndokuita kwaMwari. Saka haugone kungozvifunga ndoda kuita rudo. Hongu, nyangwe kufunga kwakanaka, asi munhu ukazvirovedzera pakutenda muna Mwari ndiye anokugonesa. Hama dzangu, chinonzi kunamata hakusi kugona kwemunhu. Kunamata kutenda kuna iye anotigonesa anova izwi laMwari. Ndichapa muenzaniso. Ndofunga spoon kana kuti magnet tinozviziva kuti magnet ine simba rekudhonza zvinhu zvesimbi. Spoon ikadawo zvinoita magnet ikangoda hayo haigone kuzviita kusvika yada kubatwa nemagnet. Ikabatwa zvichida kwewiki kana mazuva matatu ikazobvawo ipapo inotangawo kudhonzawo zvimwe yaane simba remagnet. Uri kunzwika here muenzaniso? Zvoreva kuti kana munhu waakuda kurarama muchipostora mukunamata Mwari, haisi nyaya yekungoti ndichaedza ndichaita, inyaya yekuti zuva nezuva uchizvirovedzera kuna iye izwi, kuna iye shoko, kuna iye Mwari wacho, kuti Ishe ndishandei, ndishandurei, ndinatsei. Human effort, kuda kwemunhu nekugona kwemunhu hakugone kumuitisa kuti agone kusvika pane zvinodiwa naMwari, asi kuti munhu akada Mwari wacho akabatira paizwi remuchinjikwa, izwi rikamushanda rikamushandura, unorarama zvinodiwa naBaba. Nokuti mukurarama mune zvirimo, nyangwe munhu aine pfungwa yakanaka, asi pfungwa yakanaka haigone kukunda mweya yetsvina. Chinokunda mweya yetsvina mweya waMwari, shoko raMwari, izwi raMwari kararama mauri. Vese vamunoona vachiita zvakaipa, zvakanaka vanozvida. Chinovasakisa kuti vaite zvakaipa vachida zvakanaka, vakagumira pakuda chete, asi havana kugumira pakuda Mwari anovapa simba rekuti vagone kuregedza izvozvo. Wese ari kurarama muhuipi zvakanaka anotozvida, asi kuda bedzi hakugonese kusvika wagona kubatira pane izwi rinoera, wabatira pana Tenzi Kristu. Kana wabatira paari, ndo pane kudzikinurwa nekuponeswa. So ndokureruka, ndokunaka kwazvo ivo Mwari vachitipa mwanakomana wavo, chavakatipira Jesu, kuziva kuti isu hatigone kana tiri tega. Hatina zvatingaita tiri tega. Mufaro kune vanotenda. Mufaro kune vanotenda. Tega semunhu haugone kusvika waenda wanobatira paizwi remuchinjikwa, wabata pamurumbwana pamweya mutsvene, ndiye anotipa kugona kuti zvinhu zvigone kuendeka. So kereke church sowe rikafamba murudo, rafamba muchinhu chinosheedza ropafadzo. Mwari vakaona vanhu vakaungana vane umwe, vakabatirana, vanozarura denga, ropafadzo yoburuka pamusoro pekereke, pamusoro pesowe. Nhamo yataita ndeyekuti vanhu vanogona kuva pamwe but vasina pfungwa imwe. Vanhu vanogona kuva nekunzwa kuti aiwa zvichida pandiri hapasiripo pari right, rega nditsvage kumwe. Pfungwa yekufamba uchitsvaga, rega ndikubatsire mudikani, ndipe muenzaniso. Munhu akachinja bhawa asina mari haadhakwe. Kureva kuti waenda hako kwawaenda, asi une chauri kupotsa, nokuti izwi remuchinjikwa rimwe chete. Kana ukananga kupi nekupi panotaurwa izwi raMwari rakangofanana. Vezvikoro vanozviziva, saka makaona kuti kana uniform dzikasiyana asi zvinyorwa yavanoti syllabus inenge yakafanana. Metsi dzinoitwa kuMuzarabani ndo dzinoitwa kuHarare. Havambokunyara kuti zvinhu zvakaoma, metsi dzanyanya idzi. Ah, ndo metsi dzacho. So zvichida une pfungwa yekuti aya ndofunga kumhiri kuri nani, kwakadai kuri nani. Vanhu vanogona kunonoka, vanogona kunonoka kuona zviri pavari, zvogona kuonekwa nevari kure. Vanhu vanogona kutadza kuona izvezvi kune zuva, ukanomira mutara unogona kuona kumberi kunenge kuri kubwinya, kunenge kune mvura mutara, munozwisisa? Ukandosvika ipapo hauzvioni, unozviona uri kuno. Kana pane mhute chaipo muzvikomo unoona mhute uri kure, ukanosvikapo unogona kusaiona. Zvoreva kuti nyasha dzinogona kuburukira pakati pedu vapostora, but toshaiwa meso emweya ekuona zambuko riri pedyo. Vazhinji tinonzoona zvakanaka kana tabva pazviri. Rugare kune vanotenda. Vazhinji vanogona kuzoona zvakanaka zvakaiswa naMwari muupenyu hwavo vabva pazviri vasuduruka. Ndauya nezwi rerudo, izwi rekuyanana, kuti mukunamata tikabatana tikava nerudo nepfungwa imwe, Mwari unounza ropafadzo pakati pedu. Nyasha dzaMwari dzakangomira. Chinhu chekutanga ichocho, rudo netsitsi nengoni pasowe zvinosheedza rudo rwaMwari nenyasha. Kuyambuka kwevanhu kunogona kuvigwa kana vanhu vane unyengeri, vasina pfungwa imwe yekubatirana basa nekunamata Tenzi munzvimbo yesowe. Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. Zvino izwi remuchinjikwa randauya naro panzvimbo ino nderekuti vanhu vagone kufamba murudo, vanhu vagone kuyanana. SaMwari waona kuti munhu wakundikana, vakatipa mwanakomana wavo kuti tigone kuponeswa. Hama dzangu, nhau yekunamata inyaya yetsitsi dzakaitwa nezwi kubva kudenga. Mwari vane simba. Mumazuva ekare vanhu vatadza, vakaburutsa mvura, vanhu vakaparara, vakaburuka moto, vanhu vakaparara. Asi mumazuva ati kurarama enyasha ezwi remuchinjikwa, kwakaburuka mwanakomana wake Mwari, kuti Mwari vanzwa tsitsi nerudo nemunhu. Zvora chitendero chedu chakagara panheyo dzinonzi tsitsi kana kuti rudo. Takadiwa naMwari. Hatina kuuya takadaro nekugona kwedu. Takauya nokuti anotida uye anotigonesa. Ndichifamba mumugwagwa pane tsaona yataona. Ndikataura neadzimai angu ndikati nhau yemumugwagwa haisi yekugona kudhiraivha. Ndeyekuti kana izwi rakuitirawo nyasha unorarama. Kurarama kudai idzi inyasha. Zvizhinji zvavhiringa upenyu hwevanhu mazuva atararama atapfuura aya. Denda ranga ririko iri. Vazhinji takarasikirwa nehama. But mufunge kunge uri pano handi nyaya yekuti wakagona kugeza maoko ukapfeka mask. Inhau yekuti izwi rekudenga rakakuchengeta. Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. So kana tachengetwa nenyasha takaungana pano ngatizivai kuti tiri vamwe. Tiri mhuri imwe, taungana kuti basa remurumbwana ripfuurire mberi. Ropafadzo yedu inotanga pakuva nemuono wakafanana nekuziva kwatiri kuenda, vision. Sevapostora kudai, hakuna chinodzivisa Mwari kuti ashande nemi kuti muite zvinhu zvinobatikwa panyika yenyama. Ndakanzwa vamwe vachiti aiwa takauya tisina tinodzokera tisina. Statement iyoyo handiirambe ichokwadi. Takangooma kurarama usina. Hameno kurarama usina unokuona sei? Ndo chinhu wani chandakaona chiri kushanda mupfungwa yemunhu anorwara nepfungwa kana kuti benzi. Unoona benzi rakatakura masaga nemapepa ichiremerwa zvinotonetsa kuti anozvitambudzira ine zvimasaga izvi. Ndopfungwa hwani yakasara maari. yekuti kana uri panyika itawo tunhu twako akona kungofamba itawo tunhu twako rugare kuna vanotenda rugare kuna vanotenda so nyasha idzodzo dziriko dzekuti mwari aropafadze vanhu vanhu vaite zvinhu zvinobatika panyika yenyama tine kwatiri kuenda asi tine kwatiri izvezvi Panyika pano tiripo nechikonzero nechinangwa. Mwari vane zvavanoda kuti tiite tizadzikise tichibatsirwa nemudzimu unoera. So nyasha dzaMwari dzekuti vanhu vabudirire varopafadzwe dziriko. Kazhinji munhu anoti aiwa ndofunga ndezvevamwe ava. Mwari watinonamata mumwe chete. Ndiye wazuro nhasi namangwana haashanduki. Ane nyasha nerudo neupenyu hwevanhu. Zvatiri kutsvaka nezvatinoshuvira iye anozviziva. Asi chinogona kutibata nekutidzivisa pakasava nepfungwa imwe. Zvinoita kuti vanhu vagare pamwe but vasina pfungwa imwe. Vanotaura kuShona vanoti vanhu vanogona kuita mhuri vakarambana. Zvinogoneka kuti vanhu havasi kunzwanana but mhuri iri kukura. Sowe rinogona kukura vanhu vasinganzwanani, vane zvikwata zvikwata nekuronga kwavo, but chinhu ichocho chinodzivisa kuburuka kwenyasha dzekuti vanhu vabudirire vasimukire. Hama dzangu, hakuna asingade kusimukira nekubudirira muupenyu. Munhu unogona kuvanza hake kuti ah, ini zvandina basa nazvo, chikuru mwoyo wangu kuenda kudenga. Shuwa pane kudenga kuri kuendwa but ndinzwei hama dzangu, rugare kuna vanotenda, rugare kuna vanotenda. Ndakasvika pane rimwe bhucha, vanhu mai vamwe vachitenga, vakati kuna bhuchameni ndipowo mabhonzo, ndokubva vapiwa mabhonzo. Ndakanzwa vakukomplena, zvikanzi haana kana nyama kaya mukwasha. Ivo vati mabhonzo, zvoreva kuti munhu uyu anotodawo nyama but ari kuda kuhwanda achitaura nyaya yebhonzo. Sa hakuna asingade kubudirira. Munhu unongoona achihwanda hwanda kunzvenga so, asi zvikuru dai mweya wemutsvene atiropafadza mubato wemaoko. Rugare kuna vanotenda, rugare kuna vanoda kubudirira. Mwari muizwi rine simba, rine nyasha dzekuti vanhu vasimuke. Hatidi vanonyepera kutsvaka mabhonzo vachida nyama. Ndakashaya kuti unokomplaina wati bhonzo oti but hapana kana kanyama mukwasha, kuda kuti kanyama kanodiwa Kanyama kanodiwa. Hakuna asingade chakanaka, hakuna asingade kubudirira. Usaoreswe mwoyo nezvinokurwisa nezvinokunetsa. Izwi kana ratoburuka sowe rapo, nyasha dziripo. Mwari haatange chinhu chisingaunze pundutso kuvanhu vake. Mwari haaite chinhu chisina pundutso kuvanhu vake. Mwari haaite mistake. Muri pano nechikonzero. Machechi akawanda kunoendwa kwakawanda sei uri pano dzimwe nguva unokuti ndiwo wakaita sarudzo. Sarudzo yakabatsirwa nenyasha dzaMwari dzinotera upenyu hwako. Rugare kune vanotenda. Rugare kune vanotenda. So Mwari izwi rakatida vakaburutsa nyasha murumbwana mwanakomana wavo. Taungana pano muzororo rakadai reIsta kudai ichangopfuura. Inhau yekutenda zvatakapiwa. Mwari vakapa mwanakomana wavo kuti nyika idzikinurwe. So tese tiri pano tiri a result, tiri chikonzero chezvakapiwa naMwari anova mwanakomana. So muri kuona here kuti secret yekuti Mwari ave nevanhu vanotenda kwaari akashanda nechinonzi kupa. Nhau yekupa haisi pakuti ndinei, iri pakuziva. Munhu akava nekuziva kuti wandiri kupa ndiani, ukaziva kuti ndiMwari akandipa upenyu, hazvikuremere kuita nekupa kuna iye anopa upenyu, nokuti upenyu hunodarika chimwe chese chaunganzi ipa. Chimwe chese chaungapa panyika hachidarike upenyu. Saka muchiona kuti kana zvaomesesa, munhu angatengese imba kuti arapwe, angatengese motikari chaiyo kuti arapwe ararame. Why? Nokuti upenyu hunokosha kudarika zvimwe zvese. Zvino kana takagara pano takachengetwa mukorona, tichichengetwa mukuoma kweupenyu, Mwari akadai kana yanguva yokumushumira nezvatinobata, munhu anofanirwa kunzwa kusununguka. Inzwai, kuwana nguva nemukana wokunzi itira Mwari ifevha, nokuti iye Mwari pachake anogona kuita zvinhu zvake zvisina munhu mukati. Munhu haagone kuita chinhu pasina Mwari. Ndinozvitenda kuti hove inorarama iri mumvura, but inoraramiswa naMwari. Saka uchiona kuti ikabuda mumvura inofa. Why? Nokuti kurarama ndiMwari kwete mvura. So mamiriro ezvinhu anokuti ndo akakujega ari kuti zvifambe. Handiyo. Mwari vakabvisa nyasha dzawo, hakuna munhu kwaanoenda. Chese chaunobata nechaunoita ichikonzero chekuti pane nyasha dzinokuronda dzinotevera upenyu hwako. So kana waziva kuti zviri kuitika mandiri Hakusi kungwara, harusi runako, nokuti vazhinji vanoti ah, manakiro akaita mwana uyu anowanikwa neatanga, anorambwa futi neanenge atanga iye. Kana mweya wacho uripo, atanga iye anosvika pakuzvisarenda. Kunge chinhu chinonzi wanano hachisi kutamba nacho. Panoshanda nyasha zhinji. Makamboenda kumichato inoitwa mukati umu yekuti Muchato anenge akapfeka inonzi veil kudai pane akambozviona. Ini zvaindinetsa kuti vanomuvharirei kumeso ari kuchata toda kumuona kaizvi. Apinda ake machena toda kumuona. But zvaindinetsa kuti mutemo wavo vanoti ngaapfeke veil. Vari kuperekedza havana basa rese uyu ngaa vane picture yekuti yekuroorwa iyi hainei nefesi saka fesi toibvisa papurogiramu yemuchato nekuda kwekuti zvichida ari kuperekedza akatoti nakei kudarika ari kuperekedza rugare kune vanotenda vareva kuti kana waya mumba uimbomira zvekuti fesi yakazodii Iti Mwari makaita henyu makandipa musha ukavakika. So kana wakushumira nekuitira Mwari iyeyo ukaziva kwaakakubvisa nezvaakakuitira hauremerwe nekuita zvinodiwa muimba yake. Munhu unokanganwa kwaakabva. Unokanganwa nyasha nezvinoitwa naMwari muupenyu hwake. Ndiye angatoda kumanikidzirwa kuti tiri pamazuva ekudai, ngatiitei zvakati, ngatiitei zvakati. Pane ini ndainetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotoendeswa kumaintenance. Ini ndaifungidza kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu nekuti wake waakabereka haachengeti. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unoziva here dai kusina NASA vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingaziva kuti takaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iyo vane vana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwe mudhara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ah, ipa mbiri kuizwi. Mwari vakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana kune vana vana vazhinji vanotowana but ukaona mberi kwako unonzwa tsitsi hey, eh, kune mweya inorwa nemhuri ukaona mhuri yako yakangona pasuo muchinamata mwari kuipa mbiri kuizwi ramwari kudza mwari rugare kuna vanotenda nokuti hazvisi nyore so ukaziva kuti ndimwari iyeyo kwete kuti havana vangu vakarongeka saka vachimira neni zvinovarwisa hazvinei nekurongeka kwavo inyasha so kana yanguva yekushumira mwari nyangwe nezvaunobata unonzwa kuti chandiri kuita chingatova chidiki nezvandakaitirwa namwari ndozvikuru kuva nemwana chaye muruoko handi chinhu chiri nyore Kwauri zvakajairika nokuti une vakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyangwe mukushaya but nhau yekuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazowana nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munoziva here kuti nzara chaiyo kunzwa nzara iropafadzo. Rega nditsanangure. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kudai unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutova nemapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari vakanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Usatarisa upenyu hwedu ndehwe competition ka. Ana nhingi vakazodai ndo vangatonamata Mwari zvakanaka zvavo zvakazodai zvavo zvikazodai. Dai waiziva nhamo dzine vanhu vaunoyemura inyaya yekuti vamwe dzavo dzakavigika. Kune vanhu vane nhamo dzakavigika mukati umu. But wakatarisa kunze unenge uchinzwa kuti ya vamwe vanhu vakomborerwa. Imba iri hombe mufaro uri mushoma. Imba iri diki, mufaro wakakura. Zvinoita one room vanhu vachifara, 12 rooms musina mufaro. Zvinoita zvaka zvese pamba zviripo, murume achinzi haasi kuwanikwa hapo. Iwe wako haabve pamba ipapo. But kuti unyatsoona kuti pane nyasha dziri kuitika hausi kuzviona. Unongoti vanongoswera pano. Kune vamwe vasisaswere vari kutsvagwa. Mazuva atari kunyika ndaimboseka naadzimai vangu. Mazuva atari kunyika taswera kumabhawa tadzoka. Adzimai wopopota kuti ndonguva dzangu ngadzoke kumba kuma 11 kuno. Ndakazovaudza kuti ndiya nditori nani vamwe wangu wasara. Pane pamwe paunonyatsoona kuti Mwari vari kuita zvinhu. Zvinotendwa Mwari kuona achiri kudzoka. Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. Ukaona ari kudzoka itai Mwari muri kushanda munhu wenyu zvinoita chete. Munhu ngaagone kugara pamabvi. Munamato ngative chikafu ngakave kaupenyu kemunhu anonamata Mwari. Mabvaya ngaagone kupfugama. Nhamo dzako ukaudza vanhu ah, usati watanga nokuti vane dzavo. Unoziva pane pekuti munhu anokudza dambudziko rauinaro but woita sekunge unomubatsira iye asingaziva kuti muri same program. Vanhu vanovanza ka vari kunzi mamarriage counselor vari kumirira dzimba dzevanhu hazvino dzavo dzimba dziri right even arohwa anouya kubasa kubasa ka Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. Hama dzangu, chinhu chese chaunoti ukatarisa chichikufadza, gona kuva nemwoyo unoda kuonga Mwari nekutenda Mwari. Vanhu kana uchiita chinhu zvichida pasowe kana kuchechi, usaita wakatarisa munhu, ita wakatarisa muchinjiko, wakatarisa Mwari. Nokuti pese paunoona munhu unoona sekunge une zvauri kuitira munhu, but ukava nepfungwa yekuti ndiri kuitira Mwari, zvinodenha ropafadzo uye hazvikupe kuneta. Ndikudze hama dzangu, chinonzi munhu chinenge iwewe, chinenge inini, hachigutsikana, hachitende. Unoita zvakanaka woshaiwa kugamuchirwa nekutendwa. Varega ndikudzosaora mwoyo kuita zvakanaka. Anotenda zvinodarika zvese zvaungada Mwari. Nyasha dzaMwari dzakatirwira mukorona. Nyasha dzaMwari dzatipa upenyu kusvika pano nhasi. Idzodzo bedzi usina zvimwe zvawatarisa anoda kutendwa. So kupa kune mufaro. Mufaro unobva pai? Iko kuri kupa. Nokuti kupa kutapudza. Ngataure zviri real. Kupa kuburitsa kutapudza. But sei shoko richiti kupa kune mufaro? Mufaro unobva pa knowledge, pakuziva kuti nyangwe zvinhu zviita sekunge zviri kubva pandiri, pandiri kutenda zvakauya kwandiri, utano, upenyu, imba, vana, kurarama ikoku inyasha. Kune zvirwere zvaunogona kuudzwa kunzi usadye chakati unozodai, usaite zvakati unozodai. Pane zvimwe zvekuti waita zvese izvozvo unochiwana upenyu. Pamahoridha apa paredhiyo vaitotaura so don't drink and drive, vaiyambira vanhu vanonwa kuti usachaire mota wakanwa, but unozoona asinganwa achiita futi accident, haanawo yake yambiro. Ndopaunonoti aiwa, nyaya ndeyekuti dai izwi rinoera ratichengeta mumugwagwa. Zvekugona nekuti iye hazvishande. Unodhumwa neakadhakwa uri soba wofa. Unofa uri right panyika pano hapasi fair kudaro. Uri right hazviite mushe. Hamusati maona neakafunda ane upenyu usiri kufamba mushe. Mweya yetsvina haitye kana chirungu. Samakaona Mwari pavakabudisa vana veIsraeri kubva muIjipti, vakashanda nemurume asingagone kutaura mushe ainzi Mozisi. Secret iri pana Mozisi, mudhara ane tsvimbo yake. Pane panoda kuyambukwa pasingade English. Panoda ngonongedzera gungwa ropatsanuka. Zvichida vanhu vaigona kuti ko asarudzirwei? Haagone kutaura. Nyaya iyi inonosvika nepanoda pasingade English. Panoda munhu ane kuzodza ane ngoni dzaMwari dzekuti vasvika panorema anotambanudzika vanhu vogona kukrosa. Sa unogona kusuduruka pane tsvimbo woenda pane English. Woita nhamo ine chirungu. But hameno zvazviri so. Munhu akatambudzika achigona chirungu anotanga ari kunyepera. Tsvina haitye kana kuti munhu anokwira ndege kuenda kuEngland inotevera iye haite zvemapasipoti nemabhodha inongotevera zvakadaro. Unoenda nenhamo yako ikoko. Chinodiwa chii? Kufamba neizwi remuchinjikwa. Mwari ari mubatsiri achitigonesa achitichengeta. Hama dzangu, ndauya nezwi rekubatana, rekuwirirana, kuva nepfungwa imwe. Zvikwata zvikwata mukati umu hazvipere mushe, hazvipere zvakanaka. Munoziva here kuti wakaipa akada nyonganiso anoti basa raMwari risafambe, anounza mweya wezvikwata zvikwata. Vanhu vanosarudzana pakukwazisana chaipo, unotoona kuti kusaidi kwedu chakatibatanidza pano kuti tive mhuri imwe izwi remuchinjikwa. Hakuna ari special kudarika umwe kana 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 kana. Ndinomboparidza kumasutu panapa ndauya kuno handina kana problem nazvo zvachose kana kune vamwe vangu veikoko havauye kuno vane mamaonero nemamafungiro but izwi remuchinjikwa achindituma akanditi kumarudzi ose handina dambudziko nemupostori neniwo nditori mupostori pandiri panapa shoko ramwari izwi remuchinjikwa rimwe chete mhuri inobatanidzwa neropa Kana mazita akasiyana, kupfekwa zvikasiyana, kufunda kwavo kukasiyana, kuwana kukasiyana, asi senemu haichinji. Imhuri imwe. So pano taunganidzwa nezwi remuchinjikwa rinokurudzira kuyanana, kuwirirana, peace, love. Tsitsi neumwe wako. Munoziva kuti kune ropafadzo inogona kuvigwa mukuva netsitsi nemumwe. Pane zvaunogona kusangana nazvo zvakarongwa naMwari zvakavigwa kana wazova netsitsi. Ndichakupai muenzaniso. Ini chakandipa kuenda kuHarare uku kwandakugara mazuva ano. Pandakaenda ndaienda ndichindoshanda. Chakaita kuti ndiwane basa ndakaona mumwe murungu akaponjerwa muroad achiedza kuchinja vhiri ari madam wechidzimai. Vamwe vangu ndokubva vaignowa ndokubva ndaenda ndikamubatsira nokuti murungu wacho anga ataura kuti ndiri wepafama apa ndikutongoendawo kufama handina kana mari can you help me vamwe ndokubva vati ah zvine basa rei wakashandisa vana baba wedu mahara kudhara basa kuna vanhu nepfungwa dzehondo hondo so ndakamubatsira kuchinja vhiri ndokubva andipa kadhi rake paakavhura kambani kuharare ndokubva andifonera Uriko? Ndikati ndiriko. Zvanzi ane kambani yematai uya ushande. Ndinzo position yakutaura zvanzi waite branch manager pakambani yematai kuWorkington muna Covent. Ndikati manje kufunda hapana manje. Zvanzi ayo wakapasa pawakachinja vhiri. Oza kune tsitsi dzandakaita nemunhu asiri werudzi rwangu dzakandipa basa. Kune ropafadzo yakavigwa mutsitsi. Saka pachitokurudzirwa kuti tive netsitsi nengoni nokuti kune dzimwe nyasha dzakavigwa kana waane mwoyo wakanaka nevamwe. Saka kupinda kuHarare nenyaya yekuchinja vhiri kwete yekupasa. Tikanotungamirira vakapasa tiri vekuchinja mavhiri. Saka gonawo kungovawo netsitsi nemumwe. Moyo wako ukaoma uchinamata Mwari, ita munamato wekuti Mwari ndibatsirei. Ndati haisi nature yemunhu, hakusi kuita kwemunhu, kuita kwaMwari. Mwari wacho ndiye tsitsi, ndiye ngoni. So kuti ufambe mazviri mutsitsi nengoni, kuenda pamabvi wokumbira izwi kuti ndipeiwo tsitsi nengoni. Zvinotopiwa munhu kubva kuna Mwari. Hazvisi muhuman nature, asi mukuronga nekungwara kwako kana mukuda. Nokuti ukada iwe pachako unogona kuda vaunodawo, haugoni kuda munhu wese. Ane nyasha dzekuda munhu wese ndiMwari. Isu nechedu tinosarudza, tine vatinoda, asi kana nyasha dzaMwari dzava patiri, tinoita rudo netsitsi nevamwe vese. Ropafadzo yekuropafadzwa kwevanhu zvavanobata mumaoko pasowe yadzika iripo. Nyasha dziri kudiwa chete kuti zviflowe kuva neumwe. Ngationanei sehama nokuti titori hama takabatanidzwa nezwi remuchinjikwa. Regai ndichigara hangu pasi. Tsitsi dzababa chiremera taunganira chiremera. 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 Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. Regai ndipe ruremekedzo nerukudzo kumutungamiriri wepano pasowe, zvikuru sei muporofita madzibaba Jona nekutitenderawo tisvike pano tigone neshoko remuchinjikwa. Zvinhu zvingave zvitsva kune vazhinji, asi regai ndikuudzei kuti Mwari une kuita kwake nekuti tiri vamwe mukunamata. Kutarisa kuti abva nepapi anopinda papi, akandipinda ndiye ane nyaya, watakatenda maari ndiye ane nyaya. Saka ndoda kuti ndipe ruremekedzo mukugamuchirwa wapasowe rino tigoverane izwi remuchinjikwa. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuropafadzei, zvamunobata zviropafadzwe, nyasha mumhuri dzenyu dzidururwe naMwari, mhuri dzichengeteke, vana baba vagare mudzimba. Kune mweya uriko mazuva ano vanoti masmall house Kachirungu keunzenza kakangovhara unzenza hwacho. Ko chirungu chinoviga zvakawanda ka. Ukatonzwa munhu achinde nesmall house unofunga kuti hameno zvakanaka zviri kuitwa. Vanototadzirwa Mwari ipapo. Vane mazwi avo. Wakaipa ndouchenjeri hwaakaisa ukuisa mazwi. Ati but munamato wangu uye munamato wedu nokuti dzimba dzichengeteke. Wakaipa haadi kuona dzimba dzakamira nokuti foundation yekunamata inotangira mumhuri. So ndinotenda Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Regai ndidzorere nguva kune vandipa. Mwari vakuropafadzei. Ndinotenda. Rugare.